We boys, Tijongwa mistakes akawatongo imba. Alright, umari baba vakasika katamuna Eva avana kusika muchinda nemuchinda katamuna Teva zvipuka zvakadai ndinodira moto. Umari baba vakasika katamuna Eva avana kusika muchinda nemuchinda katamuna Teva zvipuka zvakadai ndinodira moto. Umatukani chisiyana nesheti inga wakura vane chikita kumustraight mamaita zekunamata vepfeka kemenzi mwara nokuvhenekera murema semwedzi mukomandete siyai zviende aya matraks achaita mupenge uyavuka muchiremwe yamutsvede woyembera mwari nangwe kune mavende samatam ndofara pachibhandeti ndasanonge vandi namareketi ondina bebeterekochospoti ndofara pachibhandeti ndonashanda kusafunge mafani kushandira kuti murigirarame mepana mtoni momsi varikotsayani vanoda kutuma ndingirigene kandona chimba kusafunge mafani ndirotarendara ndikabiwa namwari ndikoshandisa ndikochengeta muri saka mwari ndinotenda tandarangukawani zvondiritile kusafunge mafani kumanisa mashesi ndopane yangu mari saka ndinoshanda nesimba kubva mangwanani suva bari nonyura ndingdava bari nani muri yangu ndoishandira handimanyara basa rangu ndoishandira ndinoishandira suva nasuva basa kwangu ndabudi pandaketenga vanhu ngava vaiseka vaishora kunyangwe zvandaipfeka muna matambudziko ndiri ndega unasiva kudai vakudei rimemba paika ndichangotanga matiri ndaingora vakachinga bambabamba ushamwari nega matanga kundichamba vasakandipa shingu ndaramba ndichingotshanda ndikati mwari baba ndibatsirei ishi wangu ndiyamurei pamberi bavo ndisimudzirei aino. Alright then, okore rino chakanyontuka ndavakushanda sekumakuma kupanda mari zvisunaka namakuma nekuti wamwe dzakakumbuka vakuma nakore rino nozvitemba okupachani vari kubata Desemba omadenga ndichimasiya akatemba sadza ndatemba ndoseva zvinura sedemba musandione ndakanyarara so amusive pandikatsika sakaita iso sakatambira kure nderekatsore konzo ndiri shumba urikava nokutyira ponzi Confesso nga mirego vachuni ndiri pamezvi chek momotamenyo murikopfira pakaipa rutivi mirai ofisa vana vari kupfira imi marasta iminati momotamenyo murikopfira pakaipa rutivi mirai ofisa vana vari kupfira marasta iminatimi ofisa musatesonga terekotobva pachikorobi apana padichazomodzokera futi uyo wotsekwa murikokona terekotsenga mweya tsvena kotetesa zoba futi otarikobvera moto semagosvaida otechifara takabatidza zvenaira tinozviziva tata rong 10 opata kuya nekwamuri kofisa msatisesheni upakaipa me ndakatamuka yakurova kangeti asisi mabhanditi takangoita isi unozviziva hati kwati machiti ofisa vakati burukai mota iri kupfira burukai vakapinda mota kuona utsi wechamba tini ndangadiri padhuze ndakarehwa mbama chek ndisiye ukavona ndatsamwa iwe usandibata ukada kungovakira kunosara mava usawiri wenyu uyu ndeve kungotaimirana une chaunouda ndopatanga wirirana iskirira kuitisana mabhanditi no usawiri wenyu uyu ndeve kungotaimirana une chaunouda ndopatanga wirirana iskirira kuitisana mabhanditi saka marasta mavoko mdenga I know well you know somebody me say calaz check mabhanditi mbare me say I know yeah check no one of them check